ZANU-PF says it is open to a referendum on the Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Bill, Cap 3, but maintains that the Constitution does not require one of the proposed changes. Izarapina mashoko kubuda panguva ino hatikona kuti ZANU-PF panguva ino yo deflector ichienda ku referendum, but with a condition. Izarapina mashoko kubuda panguva ino achiti ZANU-PF open to referendum on Cap 3, but developments onukwa kunzi panguva ino zvanukwa kunzi kuti vakomana vapinde pakuapprova Cap 3 vasina kuenda ku referendum hazvibudi. Therefore subscribe or like or turn the bell icon. Timida panguva ino mobuda muchinzira. Party spokesperson Comrade Farai Marapira said the ruling party has followed all constitutional procedures and conducted adequate public consultations. He added that the amendments are aimed at strengthening governance, improving institutional efficiency, and supporting Vision 2030. Justice, Legal and Parliamentary Affairs Portfolio Committee Chairperson Comrade Edson Jobo Jr. said the proposed changes are constitutional and could help reduce election-related costs. He also noted that the issue of a referendum is currently before the courts. While supporters argue Cap 3 will enhance governance and accountability, critics including ZVAITWA legislator Mr. Edwin Mushoriwa have called for further scrutiny of some provisions. Doma developments ari kubuda panguva ino ari kunokwa kunzi aiwa ZANU-PF yoti aiwa ingakwanisa zvaiyo kuenda kureferendum. Doma developments aripo muZimbabwe vatinoona kuti nyika yese neruzhinji inofara kana ichinge ichinzwa nhau dzakadai kuti aiwa vakumbononzwawo kuti maonero avo nemafungiro avo pamusoro peCap 3 kuti vakwanise kudhibheta, vakwanise kuisa masuggestions avo kuti vakwanise kumira aiwa divi ravo vachiti aiwa vanorida here bill iri or not. Kana comment section medu za fungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pamwe chete on the bell icon.